chairman isusu se-YouTube wakudziwa members ekuchipinge yekuchipinge yati vatumwa zvasungwa neleadership zvikasatedzwa it means taakuimbozerwa saka hatidi kuimbozerwa. Zvazviri kureva ndezvekuti misasa yavaFiristia iri kumwashuka zuva nezuva, kwete zvekutamba. Nezuro padandemutande pakaswera pachitenderera nyaya yekuti potungwarara decision yakatorwa nedunhu reManicaland rekuti aitwe co-opted muCentral Committee yebato reZANU-PF yakaitwa pasina kutevedzwa zvisungo zvebato reZANU-PF. Naizvozvo pakanyorwa tsamba yekunalifaya zvakanga zvabuda pamusangano weProvincial Coordination Committee meeting wakaitwa mugovera wadarika, apo pakawiriranwa kuti Tungwarara ndiye ava kunomiririra dunhu reManicaland kuCentral Committee yebato reZANU-PF. Naizvozvo Commissariat Department inotungamirirwa navamunyaradzi Machacha yakazivisa nekuswera zuro manheru kuburikidza netsamba kuti zvakaitwa pakusarudzwa kwaTungwarara hazvina kutevedza mutemo webato reZANU-PF. Pakataurwa nyaya dzekutengwa kwevavhoti, kubhadharwa mari kunonzi kwaiitwa panguva dzaiitwa makampeins ekutsvaka nhengo ichamiririra dunhu reManicaland muCentral Committee. Naizvozvo panotaurika nyaya yekuti pane tsamba yanga yakapa directive yekuti nhengo ichamiririra dunhu iri inofanirwa kunge ichibva kuChipinge district, nekuti wacho ari kutsiviwa Dorothy Mabika ndewe kuChipinge district, uyezve nhengo iyi inofanirwa kuva yechidzimai kwete yechirume sezvakaitwa pakusarudzwa kwapo Tungwarara. Zvinova zvakonzera kuti vaChristopher Mutsvangwa vazouye nezuro vachitaura through video kuti decision yakatorwa nedunhu reManicaland ichazeyewa nePolitburo. Pamusangano wePolitburo uchazogarwa. Zvinoreva izvo kuti musangano wePolitburo uchagarwa gore rinouya, sezvo pamusangano wekupedzesera wePolitburo neCentral Committee vaMunangagwa vakazivisa vakati uyu ndiwo musangano wekupedzesera mugore ra2025 tosangana zvekare gore ra2026, kureva kuti shoko ravaChristopher Mutsvangwa ndere kustempa, ndere kutsinhira kuti zvakaitwa nedunhu reManicaland zviri pamutemo, uye nyaya yaTungwarara ichazotaurwa nezvayo pamusangano wePolitburo, kureva kuti shoko ravaChristopher Mutsvangwa ndiro shoko remutungamiriri wenyika. Pekupedzesera mutungamiriri ndivo vane shoko guru, sezvakaitika pana kuda kwaShe Tagwirei. Takaona isusu nyaya yakuda kwaShe Tagwirei yakapfiriridza zvikuru mubato irori reZANU-PF pachitaurwa nyaya dzakasiyana-siyana, asi pakupedzesera kuda kwaShe Tagwirei akazopinda muCentral Committee, zvisinei nekuti kwaiva nedzimwe nhengo dzakanga dzisiri kufara nenyaya yakuda kwaShe Tagwirei, asi pakupedzesera vaMunangagwa vakazoita kuti ange achikonfemwa kuva nhengo yakazara yedare reCentral Committee paine mashoko akasiyana-siyana. Naizvozvo pari kutaurwavo panapa kuti kuda kwaShe Tagwirei akatsiva munhu wekukuwadzana iye achigara kuBorodale, uyezve kuti
munhu waakatsiva uyu akanga ari wechidzimai. Kusei nhasi mava kutaura kuti tungwarara chakati tungwarara chakati, madii mangoitawo zvamakaita pana kuda kwashe tagwirei. Tinotenda ndonyaya yatanga takabata panguva ino yemamiriro ari kuita zvinhu mubato reZANU-PF. Muri kunzwa boys dzamudhara nevechidiki vekumaNicaland vari kutaura kuti tungwarara ndiye watiri kuda, hatisi kuda kuimpozerwa munhu watisingade kunoku. Ndo mashoko amhuri yeZimbabwe, kureva kuti makakatanwa acho ari serious kudarika zvatiri kufunga kuti ndo zvazviri. Chitonga baba vachine mhandu yaenda kubuda resolution number 1 kuti hamuna ngabva for life zvangobuda kuti vatungwarara vari kudiwa nevanhu. Saka sesozi semaafilieti inini ndiri provincial chair weboys dzamudhara taona wakatinakira tungwarara because pane zvanga zvisikaitiki kumashure zvezvi zvakuitika zvakuikwaiwawo zvakupuwawo mari. Saka munhu wese pangori tiri kudhiraivha, tine mari, maprojekti ari kuitwa nemisa chairman wedu amunaiwa kutaura kwemunoita mwedzisa vanhu venyu kuti ngatisunge chisungo chine. Ndinotenda tinoona kufamba zvakanaka. Pasine mhandu chairman isusu seYouth provincial members nyusi yekuchipinge yacho vatungwarara kudai mabhazi edu anga ari obhadharwa 100,000 years, asi vatungwarara vakati voti vari munyika vanobhadhara mabhazi watohamba murodhi zvakanaka tozodei todawo kuziya vacho vasizi kugutsikana nekuti tisi zvinenge zvasungwa neleadership zvikasatedzwa it means taakuimpozerwa. Saka hatidi kuimpozerwa. Kubatana pasi pasi lenyaya isusu semadzimai tagara pasi nomuono wedu takaenda kuona kuti chigare chitaka chiri chemain kati tisingatitsvagawo kuti main aende kumain ikoko handisi kutsvaka kumadzimai takandinganditsvake munhu wemain unoendawo futi kupi tiende kuona tagara pasi takaenda muono wedu wekuti vatungwarara ndo vangatotisimudza vanosimudza marombe kuno kumaNicaland kwete kwekuchipinge kuno uye anga ari futi mwana wekuchipinge zvakatotinakira kuti sekungwarara advisor wapresident kuti mwana uno kuchipinge tomiswa kumain wing ndotomatsigirana takaita iwayo vanhu vescience and technology vanosisi kutaura namwari saka mwari vakatitenderera tungwarara vadii vandombi nekuti vaprofita venyika. isusu sezvigoro takati tazwa ngemachefu edu kuti ndo zvavo ndakazwa kufara ngokuti ndainga ndezwa kuti kai hai kunobva mugabe zviriyo kwai magetsi ega ega pandakatozvidzwa ndikati mati wezvabva magetsi ega ega akuzarawo menguno ndoti pamberi naatungwarara